my leaders nyaya itongodiwa panapa kutongojamuka. ZANU PF will never understand the language of peace. They will never understand the language of diplomacy. They take that as a weakness. If you are diplomatic and peaceful, they take advantage of that and they use it to their own advantage. They see it and view it as a weakness. One thing you need to understand is true dealer never vakango vamsango vachipinda mu office. From bush to office mentality ndo vakabata vanhu vezanu. Papa inzi vanhu vaitwe demobilization muna 1980 zvaireva izvo kuti vanhu vanonosangana nemapsychologist nemapsychiatrist voitwa psychological evaluation voitwa recommendation of how to treat them. Vaitsangana nemapsychiatrist voonekwa kuti uyu munhu uyu zvaakabva kuhondo haasi kusafa here chinhu chinonzi PTSD kana post stress traumatic disorder. Iyoyo inoitwa munhu wese abva kuhondo. Every country ine war veteran they do that psychological evaluation to test for PTSD and other mental related sickness that can have resulted from the engagement in combat. Ndo yaitwa mna 1980 voita mademobilizing iyoyo yokubvisa chigandanga nechimilitary mumunhu achidzoserwa muvanhu yaitwa yatinoti isusu the rehabilitation for the gradual release into the civilian population. Ndo yakaitwa muna 1980 kuti munhu anofanira kubviswa chigandanga obviswa usoja oitwa mucivilian ochizodzoserwa kunogara nevanhu. So nyaya tisingafaniri kukanganwa ndeyekuti varume ava vakaita sana Mnangagwa vakangobuda musango vachipinda muoffice nguva yekuita demobilize from war mode into civilian mode. Havana kumbobvera vakaipowa, havana kumbobvera vakabviswa kugandanga, havana kumbobvera vakaitwa psychological evaluation to test them for post-traumatic stress traumatic disorder. They never faced any form of demobilization. They just went from bush to office. Saka dzimwe nguva pavanenge vatori maoffice maya vanotoona vachitorola madhaka vachitojamba makuva vachitocharika matombo vachihwanda zvimbambaira. Ndosaka muchiona varigara vari muwar mode. They never came out of the war mode. You cannot go against people like ana general because avana kubva kuhonda vasati vadzoka kuhondo varuma muri kudhila nava. If you see munhu anenge mai mujuru akangotorwa achinoita minister of education asina kuenda kuchikoro achingobva kuhondo achinopinda muoffice achitoitwa minister, hapana chikoro chakaendwa ipapa. Saka mimi pana aizouya here achiudza minister kuti you must demobilize from war mode into civilian mode. Hazvina kuitwa izvozvo. So tiri kudhila nevanhu vachiri nemweya wehondo, tiri kuzama kurizina nevanhu vachiri mweya wehondo vasati vadzoka kuhondo vachiri kutoona nga vari kurwisana nemabhunu. That's why mchiona language yavo kazhinji ndeyekutukana nemabhunu. Vataura kuti mabhunu chino watengesa ilanguage yekuhondo haisati yabuda mavari. And then that language has poisoned the citizenry. That's why it is now easy to find vatengesi nekungonongedzerana kuti uri mutengesi nekuti mweya wehondo uchakabata. Vatungamiri vedu they did not demobilize from war mode into civilian mode. Then vaive nejango lawfare yekungoti mutemo wemusango ndo waitotonga vaiuraya zvisina because kana excuse me, these guys they were used to jungle law, survival of the fittest. Atengesa ingochekwa rurimi kana ngogurwa musoro. That's the language that they understand. So when you raise your voice of concern, they view you as mutengesi, and they sure in their mind they are fully convinced kuti uri mutengesi. Their brain fully tells them that you are the enemy. Uri kudya nemabhunu. Their part avaioni, vanoona kutadza kwako iwewe. So we are dealing with people vantori ne psychological stress, vantori ne psychological problem, mental sickness ichitori mavari.
vazhinji vavo vanotorara vachivhumuka ipo papa. Why? Because mwehondo chakabata havana kudzoka kuhondo. So isusu manje pakuda kutry kureasona navo in a civilian manner, we are simply prolonging the struggle for freedom. What they gave us is political independence. They never gave us economical independence and economic emancipation. We are still slaves in our own land. And these guys, they think the struggle is complete. The next time they go for the third Chimurenga, fourth Chimurenga, is against the black majority. It is no longer against the white because the enemy is no more. But what you can go on the enemy. And the Bible says the evil men run away even if there is no one chasing them. This is what ZANU PF is doing. They are still running when no one is chasing. Now this new crop of ZANU PF, they are taking advantage of the dinosaur mentality that is inherent in their leadership, and they are now taking advantage of those old men and their inability, and they are rotting the country even worse because they know these Mandara, they need their hand to be held. We should return left or not. We are now in a technological era. We are now in the information era. We are in the rocket age. And these old men, they are still in the stone age. They are dinosaurs. They only understand the language of survival. They only understand the language of war. They only understand jungle warfare. They do not understand democracy. They do not understand Ubuntu, Azimo Mavar.